Ugamuchire zvakare pazuva ranhasi. Kana wanga usati wasubscribe rikanitanga nekuti subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video you'll be notified. And it right, a big shout out kune muzukuru wangu anonzi Kenfred Tabonga. And it Kenfred Tabonga, a big shout out to you muzukuru wangu. And it kozoita umufuti muzukuru wangu androda wangu ita shout out kwa ari anonzi Charlotte Kuipa. A big shout out to you vazukuru vasekuru Saint. And it right, tere vazukuru nyaya ndauya nayo, ndine nyaya ndauya nayo. Anditi yekutanga mazuva akapera takasanganawo ndakapfuura nekusweden ndikabva ndasvika Quinta Delicious vari kukoroba vari mumba mavo. So Quinta Delicious vane mashoko avakataura vakati ndine hope dzandarota, hanzi ndarota maititi, ndine hope dzandavarotera. Ndikabva ndati ndedzeiko hope dzaroterwa maititi. Quinta Delicious vanotivo vane vakuru vakavagara, so kazhinji vanoti kana vakarota hope vanoti dzinotoitika hope idzodzo. So kana kuti vanorota zvinhu zvechokwadi right. Sekuzova kwenyu Quinta Delicious namaititi havaonani. Anditi Quinta Delicious namaititi vane madifference avo avainavo, ameno tisingazive kuti zvine zvichingoitwa isusu for the sake of entertainment kana kuti it's for real. So but papublic tinoziva kuti havaonani. So my Quinta Delicious akabva ati ndine hope dzandarotera Felicitas dzekuti zvoni mai vake vakamubereka kureva kuti gogo vana Fifi, gogo vatiti. Hanzi naQuinta Delicious vane bundu kana kuti hanzi vane chigumbu chavainacho, vane chigumbu chavainacho, vane zvakavabata pamwoyo, kugona zvinhu zvinokanganisa maititi palife yavo. Hanzi hashadzi namaititi inyaya yekuti mai vavo vane chigumbu. I don't know how far true it is according to Quinta Delicious. Anditi ameno ndimushandudza kumacomments kuti what do you think nehope dzakaroterwa maititi naQuinta Delicious. Anditi so vaitizoni maititi you have to go kumba unokumbira ruregerero mai vako vakakubereka, because hazvikufambire zvakanaka kana ukange umai vambereko iine chigumbu. Anditi hanzi baba ndibhururu nyange wakakutsamwira no problem, but mai vakatsamwa pachivanhu chedu hazvifambe zvakanaka. Anditi because haisi hama yako. Anditi so vazukuru, what do you think nemashoko aQuinta Delicious? Ndoda kungotaurawo ipapo kuti ngatikudze vabereki vedu. Ndakutodzidzisawo zvangu vabereki vedu ngatisavagumbure vakatizvara kusvika patiri nhasi. Inini ndakazonyanyisa kuona kukosha kwamai vangu, kwababa vangu pandakanga ndane vana vazukuru. Sometimes kana uchisati wane vana hauoni kukosha kwevanhu ivavo, but wakanyanyokosha muupenyu, because kuti usvike pauri apa nhasi muzukuru, nhasi kuti ufambe uchiita zvauri kuita zvakabva mumaoko evakakuzvara. So izvezvi wa moving towards Christmas, umwe munhu ari kutoronga kuti tinoda kuita zvakati paChristmas, tinoda kuita zvakati, but achikanganwa kuti pane vakamuzvara. So I'm here to remind you kuti usakanganwe kwawakazvarwa, usakanganwe dziva vakandizvara. Nditi handifanira kukanganwa dziva, ini ndakazvara namwera dziva, ndofunga yatori chorus, vazhinji hamutozondoera chii, but I respect dziva because ndombereko yatakayamwa paira. Anditi right, ndichitendera zvakare ndabva ndasangana nevanhu vanhu avai vanhu hamuite vazukuru, hamuite bibi. Ndabva ndasanganawo naFreeman ane fashion ora akarova iri randaisa panapa. Uyu ari uku ari kune rimwe divi anonzi Diamond Platnumz. Momuziva mukomana nemukurumbira uyu wepaTanzania apo paDar es Salaam. So vanhu vari kutaurawo vachiti zvoni Freeman ari kukopa. Handiti hanzi akopa kafashani. Inini sasekuru ndabva ndachitorawo chakadaro ndikati aiwa kavazukuru, kukopawo kafashani kakanaka zvakaipei. Akakopa. Tinoinspaiwawo nevamwe, kunyange neniwo sekuru wenyu kuzondoona ndakuita YouTuber today. Handiti ndakatoinspaiwawo nevamwe vakandiinspire vazukuru. So let's just support maartist edu. Moziva pane imwe futi nyaya yakambonetsa yekuti handichazoti ndeupi footballer akauya akapfeka sutu yake nemasnika
vanhu vakataura zvakawanda zvisingaiti but zvikaitwa nemuamerican hazvionekwe dambudziko razvo. Sei tichidaro? Nhai vazukuru, ngatiwane tiri tinodanana, tinokurudzirana nekungotendanawo kana umwe munhu achinge aitawo zvaanenge aita. Handiti vazukuru vangu, naUncle Saint Stephen ndichiti murudo.